Mangwanani ana mama. Mangwanani. Tasvika pano pakudzanai tikuona pakasonaka chaizvo. Ungatiudzo here nebudiriro yaitike? Tinofara chaizvo nebudiriro yakaitika pakudzanai. Yakanga iri nzvimbo isina kumira zvakanaka. Asi vakativakira nzvimbo yanaka zvokuti chero kutengesa tinenge takutengesa takasununguka, hatichi kana kunaiwa, hatichi kana madhaka. Chero panopinda mabhazi unotopinda wakasununguka pasinganayi mvura. Ndiani akavaka? Takavakigwawo nababa. Vamunangako? Saka munoti kudii kwavari? Aiwa, tinofara chaizvo, tinotenda nezvavakatiitira. Saka kuwana mastenza aya ekuti mukwanise kutengesera zvakaoma zvakadii? Hakuna kuoma, kungono nyoresawo wopiwawo stendi yako. Asi pamutero yachona tinobhadhara pavhiki 3,300 pound. Kazwa kuti vamunangagwa vari kuuya panapa kuzovhura tenasi iyoyi nezvimwe zvese zvamungaitirwa, unoti kudii naye kuuya kwavo? Aiwa, tinovatambirawo namaoko maviri. Tinofara chaizvo kuvaona vachiuya kuzotivhurira nzvimbo yedu. Fantastic.